Gwasha Linda Jiwa Alumando pardon Katamtaura mutara makasimudza izvo zviro zvandiri kuti vanosada kuzvinzwa tsangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigowana zvinhu zvatakashanda pamusha tiri tose nanembowo dzako chitupa nemari yedare. Vari kutaura izvozvo ndiGwasha Linda achitaura kuna pardon Alumando. Taura tinzi Linda. Pamusoro imambo makoni. Ndakamboya mudare munomu musi wa5 July ndichikrema mari yangu yefodya. Vocha rikabuda mudare munomu uchinzi fodya yaita 1.6 ma-US ainzi aita 1100. Ndikataura zvinhu zvazvatengwa nemari yefodya. Papatengwa ngoro marata 10 nema-door frame 2, ma-window frame 2, ne-door, nemubhedha, nemaspika. Ndichiti zvinhu izvi ndo zvandiri kuziva zvakatengwa nemari yefodya, asi zviri kumba kwamama handizivi kuti ndezvangu. Alumando akadaira kuti zvinhu ndezvemudzimai wangu. Mudare muno mukati isu hatikwanisi kuti vanhu musheya nezvinhu musina kurambana. Mukatidzokerai mundodini mundogarisana, asi kudzokera kwandakaita ndakaona kuti kumanikidzira hapana rugare ende kudiwa handidiwi. Ndo pandakakwanisawo kupawo Alumando gupuro ndokuchisununguka hangu kudzokera kumusha kwangu kwandakaberekwa, nekuti ndakaona kuti ndikaramba ndichishingirira vazhinji vanoita suicide nenyaya yekuti unenge uchishingirira uchishungurudzwa. Saka ndaona zvakakokodzera hazvo kuti ndidzokere kumba kundogara kumba. Saka pamari yefodya iyoyo mudare muno ndakataura ndakapuwa $40 ndo mari yandakapuwa zvikagumira ipapo. Saka ini ndaunzawo Alumando mudare muno kuti inini ndakudawo zvinhu zvandakashandawo pa6 years dzatakagara tese. Une list here zvinhu zvacho? Ndinayo. Zvinhu zvamakaisa apa ndo zvamuri kuda here kana kuti ndo zvese zviripo? Ndo zvinhu zvese zvatakashanda. Muri mese? Tsangamira zvinhu zvakashandwa nevana vari pamberi penyu. Mombe 2, gejo 1, ngoro 1, marata 20, ma-door frames 4, ma-window frames 4, ma-doors 3, fertilizers 5 bags, mubhedha 1, speakers achingori chiamplifier chingori kumaspika atudiki, TV nebattery. Hanzi ndozvo zvatoda kuti tigowane nemari. Ndanzwa muchitaura mari ndozvo zvakazotengwa nemari iyoyo. Pamari pavakabvunza mudare munomu ndo zvakati ngoro zvakatengwa gore rinori, ingoro, mubhedha, marata 10. Zvechenja hayo yakasara handine hangu naye handiizivi, asi ndikutaura zviripo. Kuti kuno mudare makapiwa mari $40 $40. Izvo zviri kutaurwa. Pamusoro mambo zviri kutaurwa ndokuzhinji, asi zvinhu zvatakashanda zvikapa taishanda tiri 3. Zvinhu zvisi zvaverenga papo funga varipo vanopupura taishanda tiri 3. Simudzaiswi. Muri 3 iwe nani? Tine munin'ina wangu watakati watiri mifodya tiri pamwechete tichiita zvinhu zvedu. Saka zvinhu zvese zviri kutaurwa pachokwadi, asi taishanda tiri 3. Saka kugowana zvinhu zvakagowana muri 3. Handizivi kunoziona wabatsirawo sei, asi ndangotitaurawo sei. Ndomaitiro zvaizvo. Kashangamira. Ndambodzwa kuti nyaya iyi yakambopinda last time pacho. Yakapinda akataura here tokashanda zvinhu zvevaro 3. Paakabvunzwa akati zvinhu izvi ndezvemukadzi wangu.
nhasi wakutaura patakambopinda ichipinda pawakambobudisa here muromo wekuti ndakashanda nemukadzi wangu nemunin'ina wangu pamusoro ichi ndinokumbira kuti iyo nyangu apfupuri chokwadi saka hanzi unoti chii ndakatanga takasenza nemudzimai nemunin'ina wangu nabamini taibatsirana basa asi zvakangofanana nepandakauya mudare muno muchiti ndakapuwa $40 pa$1,600 ndakapuwa $40 ndo mari yandakapuwa chete handina chimwe chandakakwanisa ndozvaro zviro zvizvo mari yakandotenga zvinhu izvo asi tandiri watatu ndo mubvuzo wapa nabamini takashanda taishanda tiri pamwe chete pamusoro chakati baba mnina zvimwe vaitotorwa sekunge mwana wemunhu baba mnini waiwa nekumba kwawakaonobva ndaigara nawo muonero wandiri kuita ndokuti uyu achitenga zvinhu sezvekuwaka munhu aitenga sezvinhu zvake muonero wangu koza haungatenge zvinhu zvekuwaka uchiti ndezvangu nabamini uchida kuwaka musha wako aitenga sezvinhu zvake asi sepano paane nyaya munhu anenge akuda kuzama kudiveda kosti ukada kutokakuleta kuti vanokuendicha kuti nezvinhu zviripo pamwe bamini yavo wakatopiwa mwana ibikirwa sadza pindura tinze kadhi zvataura pamusoro kurima kwataita nabamini tatienda navo kubasa mari yavo tichibatanidza kurima fodya vachitengawo mafertilizer zvekuti haikusi kuti mwangari mwana munhu aitoti tatienda kubasa tese mari yake aitoshandawo tichitenga mafertilizer kurima fodya tairima saka nabamunini zvazviri zvemari iwe kana wazopiwa mari yako nemukadzi wako ndo pamakatenga izvi taiti tinoda kuti semhuri tiitewo mombe sekuti makataita kufodya nanabamini matigowane mari haikwanisi kutenga mombe tatigowane ngatichitenga izvinhu zvekuti pamwe chete tishande pamwe chete kumachira changamira ndiri kutondera yaichitongwa muno mari yefodya wakaishandisei haana kutaura kuti takagowana nemunin'ina nemukadzi naye ndakatenga zvinhu ndikaisa mumba chengeta zvakachengetwa namai zvidizvozvo kana ndichitondera achitaura nyaya iyi ndofunga yangu nyaya yangoti kana uchigara nemunin'ina mumba munin'ina wanongosogara naye uchimuendesa kuchikoro kana kumutengera sadza kana kumutengera mbasha dzekupfeka kwete kuti angaite sheya yekuti girlfriend waida kuzodambura here girlfriend akati waida kuzoita sei muzvare ndikuona kuti mukomana arikuda kuramba zvake kuti anzvenene kuti munin'ina beta pamakautenga mamuri kurarira nemunin'ina gejo racho toti gejo mamuri kungoseenzesa asi munin'ina anga atori pasi penyu inini ndimi amwe baba namai saka baba namai varimba ndo wakatenga zvinhu mukaita zvo zvenyu nemudzimai mumwe wako ndo wakungorwadza tete kuti nekuti atenga tishiye saka wakuisa munin'ina kuti aripo mubhedha wacho saka muri kurarira vese muri vatatumun'ina wako tizakazaka panga achangamira ine ndikuda kubvunza mai mubvunzo wangu kuna mai ndiri kuvabvunza ndichiti pamakashanda zvinhu zvenyu zvese mechishanda nababa vamunina mune chamakavapawo here kana kuti mune chamanga makavapuromisawo here kuti kushanda kwatiri kuita tichazokupaiwo chakati ndikubvunza mai pane zvatakashanda tongoti last year kushanda kwatakaita last year takashanda tikatenga ndo patakatenga mombe 2 negejo bamunini bvawapuwawo mari yawakapuwa yekuti watengewo zvawanoda ndoimba kuti wakapuwa unge $150 inini vandapuwawo $100 yekuti ndinononga-nongawo zvandaida kudini kunonga ndo mashandiro atakadini atakaita gore rapera zvakashandwa gore rino ini handitombozivi kuti zvakafamba sei chandakapuwa inini $40 chete zveurongwa hwese kuti pane chii chakatengwa
Changamire ingada kutongoona apa mukomana kuda kupota because kutenga madhofuremu nekutenga kwaida kuwaka saka aizogurira imba ina bamuni yanga ada kuwaka besides pasina kuramba. Alright, chibudai toapa munhu wando mundo uwirirana muri wairi muzvare moenda makamirira mai kuti wadiscase kuti wangazvishiye sei wawirirane vari wega panze toona kuti pamune makonana mozodzoka dare rozokubatsirai nokuti zvimwe zvinhu vanongowirirana vanhu vese kuti iwe torako ichi maka moenda nawo tadzoka wairana kuti pamombe 2 wati wanoita 1 wakatiwo pageto ari kupiwe baba uyu mukadzi ndiye atenge mupenyu ngoro rangaipiwe baba mini marata 20 watenderana kuti murume 10 mukadzi 10 madoor frames 4 wati 2 baba namai mawindow frames acho wakati 2 baba namai madoor 3 pamadoor 3 wati iwo wachaita uyu 1 wari watasina bamuna stabilizer ari 5 wawindirana kuti iwo uyo achatora 2 uyo otora 2 waniroenda kuna baba muni mubhedha mukadzi angachinzi akaenda nawo saka ati uyu akasara baba ngawatoa poita maspika baba ndo watinotorawo maspika mai wachibva kuwa tv nebhatiri racho zvafamba zvakanaka pana anobukana here zvamai vanoda kuti unyore then mowasira wakadaro kuti wanzenge waine pana anopokana here ani mawirirana saka munogowana rini chero kana mangwana pangati mupurisa here ndekupi kwajosias kuna sabhuku ani kwajosias kuna isherukwezi muna isherukwezi sabhuku andizi okay isherukwezi mungandorwe here mukaika pamari netsara mune maudzoka kuno kuti tinoti akukuripisa saka motora list yacho zvamawirirana mabharani ari kupi osaina odhinda kapepa kawakwa mabharani aeka madoframs ngaita 1 baba namai okay window frames same dhinda akapepa ako osaina koma doors awirirana saka mai 1 mbedha wanawo maspikers ngavava tv nebhati nezvamai wavo right ndichitarisa zera revanhu vakagara pamberi vana vadiki zvimwe zvaitika izvi inogona kunga iringori shungu nekuti takambonetsana saka ngatidare handizi Changamire munozowatendera here kuti kana wachinge vazosangana zvakare vakati zvazvazva takamboita ngatirivhesa munowatendera here kuti wazozokutare wana wadiki rudo harumanikidzi nekuti ukamanikidza rudo runodii vanhu vanondouraya wauraya maane ngozi mumusha menyu handiti
vanomboenda wakadaro upenyu ndehwavo. Ndogara ndakataura yamukoma wangu wavo wakatengesa waine imba wakagowana, uyu ndokundodya mari, uyu ndokundodya mari uyu wapera wakadzokerana pamwe ende rufu rwavo wakafa wachitambura handiti. So upenyu hwemunhu. Saka kuti uti iwewe musagowani, rambai muri pamwepo pamwanondourani, but wakambondofurwa nemhepo wese wanoona kuti akakanganisa, ukava wachizodzokerana vanodzokerana chii waakuziya wese wangwana. Saka izvo hatingazviti isusu titi munhu ramba uripo chete pamwe, hatizivi kuronga pamwe. Unotozoona uyo anondobudirira uyo anondobudirira, titenda wakavharirana makomborero. Saka izvo ndezvaMwari hatizvizivi, sotaura zviripo zvawadhisaidha wa. Alright. Saka ndizvozvo bepa renyu radhindwa rinoda kufamba namai, mopa mai wouya naro mangwana mogowana. Musazoitirana nharo kuti ndoda iyo. Kana maitirana nharo pamombe ndoziva ndo pachaitirana nharo. Munotsvaga munhu anonyora bepa akafanana rimwe rovharanzi mombe, munhu iyeye ochokocha zvonzi nhonga. Anhonga rakanzi mombe ndiye anenge adi nekuti kana paine chamaitirana nharo munoita izvozvo mochokocha. Kana kutsvaga koini, iwe unoda head in tail, right? Winner head ndiye otora ichocho. Saka haikwa kurwa. Varwirana itai izvozvo. Aruza, gwanda, nekuti mese hamungaoni zvakafanana. Handiti. Saka tosimuka toenda no course.